Nokudokezai mabuja akanaka tauya anonhaudza nyasi zuva rochisere mumwedzi uno waiye kubvumbi. Tiri kutanda kunyepai kutoti Nelson Chamisa goiti aparura manje kureketa kuno dande mutande rache rinonge achireketa zvonhaudza che zvinochokuita nomufungiro wache, muonero wache zvinhu nozvimwe zvese zvine chekuita naiye. Kwai inonzi Chamisa News Channel inenge iripo padande mutande reWhatsApp. Vanhu kuitai kuenda ipapo mugoona nokutetekera nokumbwa nokuwerenga izvo anenge ari kufunga. Change chikunyepai kana kuine zvimwe zvinenge zvaburika ipapo. Nyasi Judicial Service Commission yatanda kuita bvunzurudzo dzokubvunza wai vari kuda kupinda kuita wana mutongi mudare guru munyika. Kuno nzvimbo 10 mudare guru, poita nzvimbo ibodzi kuno rimwe dare rinochokuita nezvokutekedzwa kwezvinhu administrative court pachirungu. Rikaiti kuona kuti zvinenge zvipera sei, vanhu vese vari pabodzi po vari kuita 60 anopfuma 69 pachirungu. Rikaiti kuona kuti mbanani vanenge vachizohwina ipapo. Kuno tsamba yaburika padande mutande iri kunzi yakabva kuna mambo munhu mutapa. Zvatoita kunetsa ipapa kutoti kohoko abvepi mbani palibe ari kuziva kuti mbani, asi kwaindewo kwamurambi ndaku. Heno mabiya angu ari kuti iye akagopinziwa kuita mambo munhu mutapa mugore ra2022 zuva rokugumisira romwedzi waGunyana. Rikaitiwo neipapa akutoreketa kuti wana mambo wese wakufanira kuti waende koreketa naye wachinyepana naye nokuziva kuti wanofanira kutandira papi wachigumira papi. Panochanja chopfene chete apa. Rikaiti kuona kuti zvinenge zvipera sei nekutoti heno mabiya angu tinenge tikunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. waJoakim Chissano akambotungamira nyika yeMozambique warimo muZimbabwe vari kuita katomakanyaina munangarwa kuti waone kuti woita sei kuramba wachibatsirana nawo kuti wacheme-cheme nyaya dzezvikwereti zvainazvo zvaita kuti nyika iite kuremewa kudandi. Rikaiti tinenge chikunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika kuti zvinenge zviri kureketa kuti kudini. waED munangarwa nyasi wagoisa wanhu wanga wakaita kunyangariwa. Nyasi wabva wati mumwe akasiya basa angari ndiye mukuru wemasoja wopasi Lieutenant General David Sigauke kwai ndiye akuenda kuomirira nyika kunyikayo DRC. Imi pakaita kunyangariwa apa. Akasiya basa kagore rapfuura ari mwedzi waGumiguru. Ndiye abva aisiwa kwakaibva iye Johannes Tomana wokugwarashiwa ari kunyahwa uya. Apa kwaisiwapo kare anga ari ndiye mutedzeri womunyori mukuru kudare roparamende Helen Vang'awe Ding'ani. Kwai aisiwa kuti aende kuomirira nyika kunyika yeTanzania. Kunawopo kare Visitor Jerry Mutume aisiwa kuti aende kuomirira nyika kunyika yo Equatorial Guinea. PaDRC papa paisiwa musoja. Pano zvimwe zviripo. Rikaiti kuramba takandolinga kuti zvinenge zviperera kupi. Job Sikara aenda kudande mutandiro hadhitoko akuenda koreketa ikweyo kuita akatombokanyainawo ari kureketa kutoti taakufanira kuti tisimuke tiite kuti nyika yedu yeZimbabwe iite zvisvinu nokubisa mapfene yaya. Kuno rikaitione kuti achazviita chere kana kuti kundoreketa manyautsamukamwa. Kureketa kuno tinokurinyepai kuti zvinenge zvimbopera sei zvaaburika kudari. Taakumirira kuona zvaichemera kuti kwai wabiya angu wanditaya nekuti waribe kuita zvokuratidzira nokudidi kuti iye anenge achiperera papi. Asi tiri kutomushuvira kuti dai ari mumwe ambodipfama hache ampedza achimbonyora kana riri bhuku chairo rokugara hwache imo mujere momo amboite kudando zviite zviri nani kusvikira pfungwa dzache dzabenhuka panzvimbo chaipo. Mapurisa ekwedu aitapo kare zviya zvavakamboita mazuva apfuura yaya zvokugwarasha vanhu vavanenge vakasunga vachiti tiri kuenda kuoratidziwa zvinhu maitiro avakazviita, ma indications pachirungu.
nyasi waburika wari kureketa kuti Blessing Sumpani Sitole ane makore makumi mana nopfumbamwe 49 pachirungu akagwarashiwa. Mapurisa wari kuti iwo kwai takange timutora akaenda naye kunzvimbo yaitaida kuti atiratidze zvavaizoitazvo nomaridzo nokudidi, iye kwaibva anonga pfuti kwai anonga pfuti paanangidzira wamwe mumapurisa kwakubva wamupfura nokumusana. Chanja chopfene chakadari rekai tione heno kuti idzo pfuti dziri bengozi chere kana kuti zvinenge zvimbotekera sei, nekutoti muitiro wanobva waitayo aiwa musvinu bawe. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Ipapa munhu iyoyo anga ari panyaya iya yomari inoda kusvika madhora zviuru 820 720,000 iya. Tinoramba takaringa tichikunyepai kuti zvinenge zvipera sei. Ari kutungamira guta roChinhoi aita tsaona yazikana ikareketiwa ZBC kaiti gokunyepai, asi aiwa apona ari bekukuwadziwa ba. Kaiti tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvitekera sei kana paine zvimwe zvinenge zvaburitsiwa. Wanhu wari kuita zvokutenga nokutengesa zvinhu kana makombi chaiwo maiwe zvangu vakuita kuramba izvezvi kuti vachadaba iwo mazuda emabhondi. Kwai mabhondi achiripe basa pawainge wachimbobata mabhondi wachibva wati mabhondi aiwa toda zviuru 10 basi ndodhora, asi kana iyo mufoni zviri zviuru 20 zvichienda zvakadaro apa yabva yanzika gedye 2500 kwai ndiyo 1 zig. Paita kunyangariwa kuno wabva wandomukira undoti aiwa tichada mabhondi takutomirira zigi auye izvezvi kureketa kuno aiwa munhu wese kutoseenzesa iyo dhora rokuAmerica. Kana ari kuda kukwira kuenda apa dhora nekuti kuribe chenji, ada kukwira kuenda apa dhora nekuti kuribe chenji, pachanetsa apa. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kuti zvinenge zvimbopererepi, asi paribe chisvinu apawo nyaya dzozigi dzidzi. Econet yareketa kutoti EcoCash yabenhuka kuti zigi yapo zviri pachena, asi wabva wareketa kutoti kwai rekai tinoramba tichindoringa kuti zvinenge zvipera sei. Kureketa kuno wanhu waburika wari kuhwadziwa fani noEconet kwai anga aine mari mufoni yabva yaita inoita zviuru 80,000 Zimbabwe dollars airtime pachirungu, kwai yabva yabenhutsiwa mazigi 32 anotuziganatu 20 32.28 zig. Apa kana iri muEcoCash kwai ipapa yabva yandoitiwa mazigi 20 anotu 28.29 pachirungu. Apa yese indori mari ibodzi. Unobva wasaya kuti waseenzesa rate ripi kuisa mufoni nokuisa muEcoCash. Ticharamba hedu takandoringa apawo zina raunga wari kuda kuita zvichiita makombi zvizvi kuramba mari kuno wajiwa nevanhu vaita kurama wakatoti tambirai mari yenyu, ndiyo mari yenyu yehurumende yenyu. Hurumende yati yaburitsa kaba mazigiyo weto uno pakaita kunyangariwa unoita kusaya kuti wakomana tinopona chere kana zvakaita kudandi. Rekai tione, asi ticharamba takandoringa. Ukuwo Potras wari kutodira mwoto chaiwo kutoti aiwa tiri kudaba izvezvi kuti tirambe tichiseenzesa mari kuti mari dzokufona dziisiwe pamari yokuAmerica nokutoti ndo yakadzikama. Koisaika ato mazigi ndimika wabi yedu mazigi isaika mazigi zviite kuno wari kuzvidaba zvokuisa mazigi zvizvi. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi izvozvi. Omastoro Pick n Pay nyasi wapfika zvitoro zvavo zvese munyika mese nonguva dzasikisi manhoko. Apa wakati iwo tichazovhura mangwana nguva dzogumi makuseni. Kwai tiri kuda kuti tichinje njodo kana tiri kunyepa kutoti upenyu hwevanhu izvezvi wakaita kumira kuti
palibe kana chiri kutekaira chibodzi. Ndo zvatinenge tichireketa izvi. Ipapa vanosenza kumasitoro uku vari kuita izvezvi vanenge vatori mubasa rekuti vaise mari itsva. Mabuja mati mazviona baimi. Rekai tione kuti iyo zigi ichazigika kusvikira papi. Asi pakaita kunyangariwa. Vanoreketa vagoti ivo kwai zigi ribodzi rakaita maRTGS 2,500 2.5 for 1 zig. Asi kana riri zigi nedhora rekuAmerica mazigi 13 kusvika nomasendi nomazigana okopana 50 13.56 zig kwa $1. Ipapa palibe ari kuziva kuti zvinombodini. Asi kwai zigi riri kana zvakadandi kureketa kuti zigi rinosimba kudarika randi romuSouth Africa, kudarika Botswana pula. Aiwa rekai tiende pasi rese tione kuti zviri kutekaira sei. Jacob Zuma aendesa nyaya yekurambidziwa kwachedu haisi kupinda musarudzo kudaro dzimhosva kuti waende koipirigura. Rekai tione ipapa wati watura bamutongoyo kuti zvakamira sei. Tinenge tiri kunyepai kuti zvii zvinenge zviri kuitika kuguta roCape Town. Izvezvi kuno mhepo iri kuita kutakura vanhu nodzimotika chaidzo. Iri kuhwadza tikundoshwira kuti dai yave vaita kuti paregewo paradziwa vanhu nomidziyo yakawanda nokutoti zviri bechizvino. Asi tinenge tiri kunyepai kuti zvinenge zvitekera sei kana paino zvimwe zvinenge zvaburika. Masoja osadhaki ari kunyika yoDRC areketa kuti kuno masoja 3 okunyika yoTanzania akagwarashiwa vari kuita zvohondo yokuDRC kwavariko. Mweya yavo ngaizorore murugare masojayo. Apa kune vanosvika 24 94 pachirungu kuMozambique kuku kuabi edu kwai wapirigukiwa nokachikepe kawangu wakatakurana. Mabuja kuno wabva wagwarashiwa vanhu vese ivavo. Idi zvinoita kuhwadzisa chaiko zvisvino. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Asi tiri kuti mweya yayo wapfai yave ngaizorore murugare. Yave nganyaradze mhurika dzasaradzo dzagwarashiwa wabi yavo. Palibe chizvino apa. Aiwa nyika yese iri kuita kuhwadziwa nonyaya yacho nokutoti wakomana idi vanhu wakawanditsa wakundopfa kabodza wakomana. Nyika yoPhilippines yabatana noAustralia noJapan noAmerica kuti waite zvavo kwai zvokuratidzira masimba avo kuti tinosimba rokurwisana nevanhu mumvura isusu. Apa vari kuzviitira kuSouth China Sea. Rekai tione kuti zvinenge zvichiperera kupi wakomana. Nyanza yoChina iyi idina yawe. Rekai tirambe takaringa asi tiri kundoimba kuti paribe izvi zvinozonyanya kuitika zvakanyanya kuwanda. Apa tikaringa izvezvi kuAmerica kwai izvezvi vari kuita kufara. Waonawo zuva richiora zvakazara munyika mavo, total solar eclipse pachirungu. Muchaiziva kaya tagoimbiwa nevanhu vaya kuti zuva rakaura shalalalala. Ndiyo yachona iyoyo kuora kwozuva kuku. Aiwa kunenge kusvino. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Asi tiri kutenda kutoti munesu ndimi. Tiri ipapo mabuja. Rekai tidekare tidipfame tizorodze nyama. Ndini wenyu Mhanduwe Wonawo.